vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndiri mudzimai, ndine makore 20 years ekuberekwa. Ndoda kureururawo kuti kubva zvandakauya kuno kuHarare ndichibva kumba kuGweru ndaita kunonzi kupanduka. Maybe it is because of freedom, kana kuti musikana uyo wandinogara naye iye anotongoitawo izvozvo zvekudanana nevarume vakawanda. Mumwe musi ndakati ndakagara pasi ndikabva ndatanga kuseka because kuchechi kuna umwe mukomana wangu uyo wandinodanana naye ari kuGweru. The reason as to why ndainge ndichiseka, ndakangoti asi anombozviziva here kuti izvi ndo zvandiri kuita kunongo kuHarare. Ndikati ndichazoroorwa hangu naye but achazondikwana ndatova mwena, because naye hatisati tatanga kurara hedu tose, but anozviziva kuti handisisiri musikana. Ndakangomuudza kuti ndaiva ndiine mukomana wangu wandainge ndiinaye kuhigh school, but akabva achizondirwadzisa mushure mekunge ndarara naye ndichifungidzira kuti ndainge ndichazova mukadzi wake. So ndo advantage yandinotongoshandisa iyoyo kuti pane paanozomboimezha here kuti anga achizoona kuti yakashandisiwa kusvika palevel ripi. Friend yangu akanditi iwewe unonyanyisa kuita stress nezvinhu zvisina basa, kunyangwe mukadzi akazvara, kunyangwe ikanzi yadhamba kusvika palevel ripi, but inongodzokedzana kudzokera paposition kusvikawo achizonokuroora unenge watovapo zvekuti haazombofi akazviziva kuti kunoku unoita zvekurara nevarume vakawanda. Mukoma, nhamba yevarume vandinodanana navo handitombokwanise kuiverenga. Makambosevha here mafone numbers evanhu mufoni zvekuti foni inosvika pakuzara memory yekumacontacts such that unenge wava kusakwanisa kutombosevha mamwe mafone numbers. Kokana iri WhatsApp, mukoma, WhatsApp yangu inongogara yakangozara nemamessages. Sometimes anenge achitosvika kuma1000 something, not mamessages anenge ari emagroup but mamessages evarume avo vanenge vachindipfimba, vamwe vandinenge ndakangodanana navo, vamwe vandinenge ndakarambana navo, vanenge vachiri kundinyengerera. Saka panapa chazondiudza ndine secret yangu iyo yandinayo. Ndine vamwe lecturer avo vandiri kufambidzana navo, like baba ivavo ndinotovada zvekutodaro. He is a lecturer pakarepo paPoly, paHarare Poly apo pandinodzidza. So this guy akati anondida, iniwo ndinomuda, but problem iripo manje ane mukadzi akati mhuri yake anoida. So ndikudawo advice, ndikushayawo kuziva kuti ndozvifambisa sei pane vose avo vandinodanana navo ndanga ndisati ndakambonyura murudo sezvandiri kuita pavari lecturer ava, because kutovarota ndinotovarota and I am in love with him. Saka kana kuri kunzi ndikavaitira pamuviri pangaita problem here, maybe ndinokwanisa kuzoita hangu mudzimai wavo wenumber 2. Amen. Ndinokumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo ipapo. I just want an honest answer. Zvemusikanzwa izvo tombozvisa paside, ngatimbotaurei nenyaya iripo paground irimo mudariro yekuti ndiri kudanana nalecturer ava. Lecturer ava vakati vanondida, iniwo ndinovada. Zvinoita here kuti ndivaitire pamuviri zvimwe kuda vanokwanisa kundiita mudzimai wavo wenumber 2. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu. Hanzi mukomana wangu wandakasiya kuGweru ndinomunzwira tsitsi because hatombozvizivi kuti izvi ndo zvandiri kuita. Are you a student at college or at university? Unokwanisa kuuyawo neconfession yako pachirongwa icho chati university confessions. Timbonzwawo kuti ikoko kuma university munenge muchimboita nezvei. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, nokumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 44 years ekuberekwa. Ndauya pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so: muarea medu pano umwe mwana uyo akashandisa graduation gown
iro rainge riri remwana wangu musikana. Asi chatisina kukwanisa kuvaudza ndechekuti gauni iroro takatotanga tatoenda naro kun'anga mushure mekunge taritenga, because mwana wangu ainge ava kurwara ipapo pavainge vakuda kuenda kunograduata. Takabva tachizotanga kufamba ndokubva tachizobetserwawo nevamwe madzibaba. Saka madzibaba ava vakabva vachizoti vainge vachida kuita go back to sender, ndokubva tanzi taifanira kuti tinge tichitenga graduation gown iro ratainge tichazogara tiinaro kuitira kuti mwana asazorasika njere, because weukama uyu ainge akagadzira mwana wangu ainge achida kuti mwana uyu ange achizotanga kupenga, because ainge asina kana tarisiro yekuti mwana wangu angaendawo kuuniversity, aenda kuuniversity obva achizotograduata. So we did a go back to sender, uye zvekare gauni iroro rakatombogara kumba kwavo madzibaba vaya, then ndokubva mwana azograduata kutaura kudai anotoshanda. Saka munharaunda mune umwe mwana zvekare uyo aifanira kuti anga achizograduata, then amai vake vakabva vachizouya ndokubva vachizokumbira vachiti vanozoridzosa. Ndakamboramba, but vakaramba vachingokumbira mukoma zvekuti it started irritating me, ndokubva ndachizovapa. Mwana wavo mukoma anorwara kutaura kudai, ende chandinotoziva ndechekuti kurwara kwaari kuita achagumisidzira ava kupenga because of that go back to sender iyo yatakaita. Ndodawo kubvunza kuti ndoita sei, zvinoita here kuti ndivaudze kuti gauni iro ratakavakweretesa rakashandiswa nemwana wavo on her graduation, gauni iroro takarishandisa as a go back to sender tichizamawo kuprotecta wedu mwana. Kana kuri kunzi tikavaudza havazotipandukiri here vobva vati isusu tikuda kutorombera pamwana wavo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo veduwe, ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Kana uine masecret ako awo auinawo zvakaitika maybe uchiri kuuniversity, please feel free to come to my inbox and share with me your own confession. It doesn't mean kuti inofanira kuva iri confession yeurombwa. Any confession will do, any secret, a funny secret, anything that you did in university. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 28 years ekuberekwa. Ndiri kuraramawo ndiri muno munyika yeSouth Africa. Ndiri kuzamawo kuti ndinge ndichitsvaka basa, but ndiri kurishaya basa racho. So I went to university and I am a lawyer, but ndiri kushaya basa. Ndiri kufungidzira kuti zvimwe kuda izvo zvatakaita tiri kuuniversity ndo zviri kukonzeresa kuti ndisakwanisa kuwana basa kana kuroorwa. Ndiri munhu anongopinda mumarelationships nekungobuda mumarelationships acho. Saka zvatakaita tiri kuuniversity, ndainge ndiine imwe shamwari yangu uyu, she was so beautiful. Aidanana nembinga dzake mbiri, pakati pavo ainge achishaya kuti angada ani, because vose vari vaviri vainge vachida kumuroora. She then discovered kuti ainge abatira pamuviri, but pamuviri apa manje painge pari peumwe mukomana zvekare ainge ari student paUZ. Saka tainge tiri mafriends tiri 5, takabva tatogadzira kagrupu kedu mukoma. We even fundraised money so that my friend can go and do an abortion. Ndo zvatakaita izvozvo, tikaenda naye akanoita abortion. Saka ndikuda kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti izvozvo zvatakaita kuti munobatsira munhu kuti ange achibvisa pamuviri hazvikonzerese here mabad lucks in life? Iye akazoroorwa hake, but can you even believe it mukoma kuti haana mwana? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi friend yangu wacho uyo akaita abortion kusvika pari nhasi. She has tried, but zviri kuramba kuti anga achiita mwana. Kuside kwangu it's my bad luck after my bad luck. Hanzi ndiri kutotadza
kutopindawo murelationship inokwanisa kulasta more than 2 months. Ndiri muSouth Africa. I am a lawyer but handisati ndakamboshanda kubva kuyunivhesiti kusvika pari nhasi. Zvakangooma hazvo vedhuwe. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinodawo kureurura kuti I am a student paMSU, saka ndinongovanziridzawo nekuti vabereki vangu vagara vaine mari, uye zvekare ndinonyepera vanhu kuti ndakaita mari through forex trading, but hakuna anozviziva kuti ndakaita a covenant ndo yakaita kuti ndinge ndichizoita mari. Behind the scene mukoma, I joined an online cult, ndikatoshandisa mari yandakakumbira mudhara because painge pachidiwa $6,000 kuti ndinge ndichijoina cult yacho iyoyo. Saka this cult, it was demanding my sacrifices. I had to sacrifice one amongst my relatives. Handikwanisa hangu kuti ndinge ndichizokuudzai kuti wacho wandakachekeresa ndiani, but ndiyo secret yangu iyo ndinayo. Ndakaudzwa kuti kumberi uko amai vangu vari kufanira kuti vange vachizofa. Kana mukaposta nyaya yanguwo ndiseveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinorangarira kuti apo pandainge ndichiri kuyunivhesiti zvinhu zvainge zvakaoma, saka ndodawo kungobvunza kubva kwamuri nemhuri yeZimbabwe kuti zvinoita here kuti ndinge ndichiudza murume wangu. Inini nemurume wangu takazowanawo mukana tikabva tachizouyawo kunoku kumhiri kwemakungwa, saka takadzidza tose pasame university, ndokwatakasangana ikoko. Life yainge yakaoma, iye aitozvitamburirawo hake, ininiwo I could not even afford rent. Secretly, I started a sexual relationship with my landlord who was married, and mukadzi wacho haana kana kumbogara akafind out kuti ndainge ndichirara nemurume wake. I slept with that man throughout my university years. It has been my prayer from day one kuti handidi kuti vana vangu vange vachizosvika palevel iroro randakazvisvitsa kuti ndaitengesera landlord muviri wangu so that asazondibhadharirisa rent. Kamari kako kandaizotumidzirwa nevabereki vangu kuti ndinge ndichizobhadhara rent, ndo kamari ako kandaizoshandisa kutenga chikafu zvekare nekubatsira mukomana wangu akazova murume wangu, ndomutengerawo chikafu. But we pulled through university. He never even suspected because ivo landlord vaitomurespecta, vaiti kana akauya kuzondiona vaisamboita shanje, uye zvekare taitoronga mune zvakanaka, totosangana paya kana mudzimai wavo asingatombozvifungidziri kuti ndo zviri kuitika. Vaikwanisa kutongobuda nemotikari voita sekunge kune kwavanenge vachida kuenda, vaibva vaenda vobva vachizonopaka motikari yavo kumabusiness premises avo, vozodzoka nekombi votorara nene usiku hwose. Makuseni vomukira makuseni paya makombi paanotanga kufamba, vodzokera mutown vonotora motikari yavo. Dzimwe nguva vozodzoka zvavo pamba kana kuma1 kuma2 apa vanenge vatorara vaineni. Vaitonditengera kana chikafu chimwe chacho chandaizotopa murume wangu. So that is how I survived throughout my university years. Is it a secret that I have to tell my husband, or I should just keep quiet? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. I don't think kuti you must tell your husband because zvinokwanisa kuzonetsa. Hamenowo kuti munozvionawo sei muri yeZimbabwe, asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu
iniwo mukoma ndakabetserwa neminamato yaamai vangu pandainge ndiri kuuniversity. I used to share a room with a quiet girl who used to behave very strangely. One night I woke up ndikabva ndachizomuona musikana uyu ainge akapfugama, but akapfugama ainge akaisa macandles all around her and she was in the middle of the circle achinamata. Ndakamubvunza kuti ko ainge achiita nezvei, akabva anditi ndaifanira kuti ndinge ndichipindawo mucircle remacandles tinge tichinamata tiri pamwe chete. Ndikabva ndachizoramba. Akazama kundipa imwe necklace yake yainge yakanaka, it was pure gold, ndikairamba, but ndakazoigamuchira necklace iyoyo. Pandakazodzokera nayo kumba necklace iyoyo, umwe munin'ina wangu akatanga kurwara, aibatwa nebuka uye zvekare usiku ainge asingarari achiridza mhere. Mama vangu vakazoti vachinamata ivo havana kuona iri necklace. Ndini ndakazototanga kutofunga kuti inecklace iyi yavari kutaura nezvayo, but vaiti vakaona nyoka yainge iri yegold yainge yakazvimoneredza muchiuno mangu. Nekufamba kwenguva nyoka iyoyo yakazotanga kuzevezera munzeve dzangu ichindiudza kuti yainge ichida kuti ndinge ndichizoishandira. Ndo pandakabva ndati nyoka yegold, chandiinacho chegold chimbori chii? Ndikabva ndati necklace yandakapiwa nefriend yangu. Ndakabva ndachizoenda kuspare bedroom ndikauya nayo necklace iyo yomukoma, yaiita kupisa. Ndakaibata. Amai vangu vakabva vachizoenda nayo kwapasta necklace iyoyo, but pasta vakabva vati ndaifanira kuti ndige ndichiidzosera kumuridzi. Ndakamudzosera necklace yake. Funny enough, she dropped out of university in that semester. When I returned back the necklace to her, without even telling me why she was dropping out of university, she packed her bags and she left. Ainge achigara kuchinhoi. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Tumascandals twose utko twamaiita muri kuuniversity, please do come with mascandals iwawo mutiudzewo tinge tichizoshare nyaya dzenyu panapa paplatform pedu. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma. I am a 19-year-old girl and I am studying at UZ. I started small. I started living a lie on social media. Zvichinzi, for you to gain my followers, you need to live a lie on social media, which is Rita Sekunge unemari. So I started using my own money from my own pocket, sponsoring my trips, taking good pictures. But now I am dating older guys just for clout and for likes. Andina kana monetization pa social media. Apa ndikudanana neimwe mbinga iyo yakatondiudza kuti iri HIV positive. Ndikushandisa hangu mapills, maprep. Apa vanhu vanondibiga sei pa social media. Nditori nemafollowers akawanda. I thought kuti I was going to make it big, but now I am feeling exhausted. I can't keep on anymore. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Ngatitaurei naye. Hanzi dzimwe nguva I get so suicidal knowing kuti ndinorara nemurume uyu mbinga yangu pasina kushandisirana dziviriro. Apa iye ari HIV positive. Anototi anoda kundipa mwana, but ndiri kuramba. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndiri murume uye zvekare ndina makore 39 years kuberekwa. Ndakamborova rimwe hure kuma avenues uko, but mukadzi uyu akazofa a couple of days after that. Moyo wangu unorwadza mukoma. This woman, she was a Thai vendor. Saka ndainge ndisina girlfriend panguva yacho iyoyo. I was busy studying and concentrating. Then this other friend of mine ndiye akazondi-introducer kuma sex workers. Takaenda tiri tose ainge aine motikari. Saka iye akabva achizotora nawo nechipfeve chake. Ininiwo ndikabva ndatorawo ranguwo Thai vendor. Takawirirana, but ndakazoti ndava mumba make after tapedza kurara tose akabva achizowedzera mari. Akati ainge achida
mari yakawanda more than yaainge andichaja. Ndakabva ndaramba ndokubva tatanga kurovana paya. Takati tichirovana saizvozvo ndikabva ndamukuvadza mukoma naiyewo akandibaya nebanga, but mukadzi uyu akazoshayika. Ndakaona chipoko chake ka1 apo pandakauya kuno kuSouth Africa, ndiri kuno kuCape Town. Ndakati ndichienda kubasa, ndainge ndiri mukombi, then takati tamira pamarobots, robot rainge riri red. Pakabva pachizosvikawo imwe kombi ikabva yazomira paside. Pandakatarisa ndikabva ndaona kuti mainge muine mukadzi ainge arimo. Mukadzi uyu akaramba akanditarisa kusvika chiso chake chashanduka chikabva chachizoita chiso chemukadzi uya wandakarova akafa. Robot rikabva ravhura rikabva raita green. Kombi iyo yomukoma ndakazoitarisa ndikaitsvaka, handina kuiona, inoita sekunge yakangonyangarika. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Uyai nawo maconfessions enyu tinge tichizomashare panapa paplatform pedu.